tinokuchingamidzai baba muchirongwa. Hai, ndinofara chose ini. Mungakwanise kuudzawo mhuri yeZimbabwe zita renyu nekwamabva? Ndinoitwa bvudzi jena, ndinobva kuchitumbwiza uko. Okay, chii chaita kuti munge muri kuno, chakuwisai kuno? Ndineka problem kandinako ndokandiwisa kuno. Ndinoti ndikaroora handiti. Ndinongogara nemukadzi 1 month obva atondiramba. Kana atogarisa anenge atogara 4 weeks. Hezvo. Asi munoshusha vakadzi kana. Handitombozive kuti vanondirambira chii. So far ndane 23 marriages aparara so far. Yechi 24 yacho ndo yemukadzi wangu wandaigara naye akatoenda neziromanero. Hamuna here zvamakabata usingazive zvamakabata. Handina, but pangori neka small issue chete. Ndekei mungatijekezerawo ipa. Kangorika minor problem. Taurai baba, taurai zvizere kuti muwane kubatsirika. Nditongori neka small problem. Kangorika small problem chete kuti kana ndakuda kurara paipa handiti ndinotombotanga ndachema. Zvekuchema chaizvo zvekuti ndanzwa nekudzingwa mudzimba mune malandlord vachinditi hanzi munenge muchitotiitira noise. Vachitotaura zvakawanda. Hakuna munhu angangochema, munenge muchichema chii? Ina handitombozivewo, zvinotondinetsa, but ndotongofungwawo kuti pamwe ini ndakatongozvarwawo ndakadaro. Saka imimi munofungidzira kuti munenge muchimborambirwa chii? Ini handizive. Ndotodawo kuti mhuri yeZimbabwe vandibatsirewo sezvo ndauya kuchirongwa kuno kuti vakwanise kundibatsirawo. Okay, vachakubatsirai through comment section vachitaurawo mafungiro avo nemuonero avo. Alright, pakanaka. Chirongwa chedu chasvika kwamvura yacheka makumbo. Saka muno 2 or 3 mashoko amunoda kusiyirawo kumhuri yeZimbabwe. Ndongodawo kutenda kune vese vachandibatsirawo paproblem yangu iyi. Because ndogona kuita 2 to 3 hours ndichichema. Zvekuchema zvekuti malandlord ndo vanotozosimba nekupinda mumba mangu kuuya kutozobata mukadzi wangu vachindirova. Apo ndinenge ndichitochema chako chaiko. Tosangana muchikamu chinotevera.